There is no room for factionalism at any level in the party. A party that cannot be undermined by being defined in the confines of individuals. I repeat, no functionarism in the party. vari kuchema ende musafunga kuti nyaya dzakadai so general vanozongobuda pachena votanga kutaura kuti hatidi zvipoka mubato. Hadzisingori nyaya dzekuti munhu anongotaura pasina zviri kuitika. Zviri kureva izvo kuti pane zviri kuitika kuseru uko. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosoka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuti asai nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Zvamanje pari kupisa ende nyaya dzacho dzasvika pahombe. General vambenge vakanyarara but vazenge vangoti rega ndingobuda musaga ndingozvitaura kuti hakuna munhu muhombe kupfuura bato rezanu PF. It's not about individuals. Tofanira kuremekedza constitution zvako zvekuti 2030 ndenge ndichipo aiwa azviko izvozvo zvakadaro handitika. Saka ndine umbowo wandinawo general vachitaura kuti hatidi mapato kuti hanzi ndisitosapota ningi hamufaniri kusapota inini general, hamufaniri kusapota vapresident Emerson Mnangagwa, munofanira kusapota ZANU PF sebato. Ndo mashokwani ageneral aya vangaita sei vanga vachitaura. Ndisandapinda munyaya yangu ndiri kuti nhasi na8 o'clock tinenge tine live stream futi zvakare. Ndakakudza kuti ndicharamba ndichingokupai madaily updates muchizvionera mega kuti zvakamira sei, zviri kuita sei, zviri kufamba sei. Saka make sure kuti na8 o'clock mwana wese waita sei waungana panapa handitika todzifambira nyaya dzacho handiti. Saka tiri kuti munhu ngaarongeke, vhurai neFNB account nepassport chete isina permit handitika. Bata Michael panhamba idzo dziri pascreen idzo wotaura kuti ndabva nekuna DJ Holly ndovanitaurira kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kutoita sei, ari kutoita zvinhu handitika. Wovhurawo account, mari yoita sei yogara mubhengi kwete kugarisa mari pasi pepiro handitika. Saka tisingatambise nguva, regai tijambire muklipi redu tinzwe general vachita sei vachitaura ivo kuti aiwaka hazvisi kana zvezano anzi hazvine nechekuita nema-individuals izvi. Chinhu chevanhu ichi pakashata, pari kupisa. Rega tinzwe kuti how far is too far, general vachisasa. There is no room for factionalism at any level in the party. A party that cannot be undermined by being defined in the confines of individuals. I repeat, no functionarism in the party. vari kuchema ende musafunga kuti nyaya dzakadai so general vanozongobuda pachena votanga kutaura kuti hatidi zvipoka mubato.
hadzisingori nyaya dzekuti munhu anongotaura pasina zviri kuitika. Zviri kureva izvo kuti pane zviri kuitika kuseri uko. Ndonyaya yanga ndimbotaura kuti nyaya yekuti hanzi 2030 ndichange ndichipo, vamwe vosapota kuti isu tosapota nhingi, isu tosapota nhingi. Aiwa, pari kupisa zvamanje manje. Ndozviri kutaurwa nani nageneral apo kuti izvozvo ndozvatisiri kuda chii mubato. We are one and we shall remain one. Hapana kuti uyu ndinomuda uyu handimudi. Tiriteseka. Our loyalty is not to individuals, but to the big agenda which is larger than us, that of the party and the people of Zimbabwe who are supreme. It is the party, it is the people of Zimbabwe that are supreme, not ini Chiwenga. Right, mazvinzwira mega, hanzi loyalty yedu isusu haipo pamunhu wani. Aiwa, there is a bigger cause. Patori nezvinhu zvihombe zvatiri kuda kuronga, zvinhu zvihombe zvatiri kuita, noti kuti vanhu vangosimbisa inini kuti hanzi inini ndini ndakapenga, inini ndini ndiri kuziva, inini ndinoda nhingi, uyu nhingi handimude. Aiwa, ndozviri kutaurwa nani nageneral. Iyaiye kunzi hanzi 2030 ndichange ndiripo. Aiwa, ndozviri kurambwa izvozvo kuti hanzi vanhu ngatiteedzere mutemo weconstitution, kuti constitution yedu inoti chii, inoti zvakati nezvakati nezvakati, ende vari kuti hanzi ngatidananei se-one party. Kuri kupisa zvamanje manje kumusangano, kuri kupisa zvekuti zviri kunetsa, havasi kutaura zvavo. Panomwe munhu aindodza achiti hanzi unoona ZANU-PF painohwinira zvinhu zvakawanda, vanogara vachinetsana each and every time, but kana pasvika nguva yekuti varwise muvengi vanobatana vese, vomva vaita sei, vomva varwisa, vapedza kurwisa muvengi, vauraya opposition, vadestroya vanhu vese, vomva vatanga futi kunetsana. Saka ndo zvinhu zvatiri kungoshaya isusu vana veZimbabwe, kuti tofanira kungobatana for one cause. Ndonyaya tichange tichitaura nhasi manheru na 8 o'clock. Saka make sure kuti na 8 o'clock dzichikwana waita sei, wabatikira platform. Kana unga usati wasubscribe, gara wadzvanya subscribe button and the notification bell, kuti kuti pese patinongoenda live, patinokanda video, unomva waita sei, unomva wazviona. Handitika ndisingakanganwe mhesva mukono, nhundira mutsime, nhunzva tunzva, vanoda kusvibisa chitubu. Handitika vanouya panapo vachikomenda zvinhu zvisiko, zvinhu zvakashata. Tinokukurudzirai kuti rambai muchikomenda, kuitira kuti masupporters nevanhu vakachenjera, vanhu vakangwara, vanofollowa chitubu, vakazviona vanobva vaona upenzi hwako hwese. Handitika umbva waona kufumuka kwako. Saka make sure wasiya comment, good or bad. Chikuru ndechekuti waita sei, waisa comment. Saka ndonyanga ndingofamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.